baba kali baba njoli munhu wana akangwara kumberengwa kuti hapana zvaunotiita right. Kana uri munyowani pana baba njoli and kali pa platform pavo ku Facebook ndokumbira zvangu unongofollowa wokomenta kana kulike kana kushare zvese ungodaro ku YouTube please unongosubscribe wobaya notification bell wozoona mazistory atiri kukanda mazistory anopisa anovavirira zvakanaka naka nevanoda zvinovavirira anotapira kune vanoda zvinonaka right. Nyaya ndinayo nenyaya yevanhu vane mari muZimbabwe ndoda kutaridza mavideo awa kana maona tichazotaura nezvavo pamberi mozondiudza kuti munoti kudii. Come and get your blessings and be a millionaire or billionaire. The profit is around. The ideal synthetic will be with you 15th of March, Aquatic Complex, Boscops. Come on Friday and be blessed. Be there, don't be told. Skill. Now you know. Ime 300 chakadaro. Because it is cheap car changu ichi. Ndio chima chipe changu. Chandinongoto inini kana ndida kurwa marounds. Ndaurwa marounds. This motor inonzi Maybach nakanga neta 200 something. Then uzobhadhara manje kuti kana uchibvisa uCalifornia nakwaitenga panoisa Maryland registration ma1. But wacha ndakapfeka ishi. Zimbabwe ndini king wemawatch. I watch I Rolex ishi. Inonzi Arabic face. This Rolex even roko rune chiganga. Nyaya ndinaende kuti ndoda kuti mumbozvibvunza kuti chiripo here chisingaperi zvamaona mavideo zvinosvika kupi kudadirana kwatinoita uku kune kwakunonanga here kana vanhu vachidada kudai so any day vanogona kutisiya kana kuti vanogona kurarama zvavo but hatina maresults evanhu vakadada kusvikira nenzira iyi kusvikira vararame nokusingaperi because umwe wedu ani munomona Ginimbi akati achitaura achididi achitaridza mota dzake achita mashofu nemotikari dzake haana kuva nenguva refu pakurarama kwake panyika akatisiya. So ava vese ava muri kuona ava munotiwo kudii navo. Any comment please go straight to comment section unotaura kuti unotiwo kudii nevanhu vakadai nezvavanoita. Ndokumbira musubscribe musakanga kusubscribe mobile notification bell moshare video please. Muna baba kali and joli munhu wana akangwara kumberengwa kuti musare zvakanaka.